Mbumba dzikuvhevere bwino bwino. Vanzi kanyana kufara zvakanaka. Aiwa kufara sekuru. Sokonoka vakara kufatsa mugorera chiyani. Zvanzi kana achifara vazukuru mawira chii kuno. Sindi kupeza mavuto nkhani mumui mwana mwewe mavuto yakaita. Zvanzi ndiri kuona dambudziko nekunetseka mukati memusha imomo. Kufara sekuru tinofara kutanga kuzambuka Demakara zvintu kara zviri bwino bwino demakara muri mui. Zvanzi semi mafamba muchiti mauya kuno kuna sekuru kuti zvinhu zvakafamba zvakanaka. Sevazouya kuno. Kufara dambudziko yataona yese Zvisamezeka. Zvakazvinetsa ka. Chakwina dzikuru rofuna kuita pamwe pamwe. So tsopanopa ndafatsa maningi na nyimbo ya mwenikera dzikuru. Zvanzi apa takafamba bhijana bhijana apo ndafara nechimbo chamandiimbira. Manzwa zvakanaka. Zvanzi afara zvakanyanyisa. Si pamwepa chintu chibozi chamwe chete chakufanikira. Zvanzi pane chinhu hwani chavatadzira sekura. Makara mukugwirambo kuna tiyo, mukara mukugwirambo na dufwaka, mukugwirambo na dupotapota ndikhale ndikunyama. Zvanzi makana mauya kuna sekuru munouya nehwahwa womasupa kana fodya sekuru tanga Sini vana pandikhale na ndima mamuwa ndikamenya maisi. Zvanzi sekuru ava kanga ari vapenyu vaimwa hwahwa zvakanyanyisa. Sekuru matiudza kuti aizviziva musina kutiudza ataizviziva pamatiudza tazviziva manje. Chakwina dzikuru dziripo kuipa nezvokufatsa basi. Zvanzi aiwa hapana kuipa zukuru kufara chete. Mondera. Mazvinzwa? Tsopanopa nkhani yamabwerera dzikuru. Zvanzi apa pari zvinonyaya mafambiro avazukuru. Nkhani zinango ini pano ndembazikona zinango dzakakhala zokangira nkhala ndikozane zondikangira mwamva. Zvanzi imwe nyaya mafambiro imimi imwe yacho inoigona imwe unogona kuitadzirira. Mazvinzwa? Tsopanopa nkhani yamabwerera imwepo ndailephera dzikuru. Zvanzi nyaya mafambiro imimi azukuru ini ndaitadzirira. Baba. Mazvinzwa? Sizvakakhala zvintu zvekukanga nakuti mbonamisa vantu kuti pano ndikuzvikona. Zvanzi kana zvichitadziririka ndifanira kunyepera vanhu kuti izvi ndikuzvigona. Mwamva kwene? Mazvinzwa? Nkhani yani imwe padzikuru muchita ngati zvintu zvikusenzeka pamwepo nakuti zvikusenzeka zvikuchitika pamwepo. Zvanzi nyaya yenyu imi vazukuru anditi itenge nyaya yekutamba asi achinyaya si yekutamba nayo nyaya iyoyo. Nkhani yandikubwerera kulewa kabozika kawiri kawiri imwe yandikuleva kawiri kawiri imwe. Ndikupeza munthu pano fiti ni inde fiti igere tsopanopa. Eh yakachita makani nene pano niisandutsa. So pamwepo ndikupeza kufuna kufiti wachi. Zvanzi nyaya iyi ndikangataura zvangu ndingataura zvangu asi iya nyaya iyi kai pane muroyi aripo uyu asi nyaya uroyi wako huda. Muzvinzwa mushe mushe. So tsopanopa dzukuru. Saka pane zvinhu zvazukuru. Lero ndikufuna lini kuuza munthu tifiti ngami. Pane zvinhu nhasi sekuru asida kutaura kuti muroyi ndinhengi. Mambo kwene. Mazvinzwa mushe mushe. Ndifuna kuti mwepo ndakakhala ndamaliza kulewa mfiti ndikulewa lini kuti fiti ndingani. So ndikufuna kuti fiti kakhale yabwera kumuyi ikhale kuti pezeka. Zvanzi sekuru ada kuti muroyi kana adzoka kumba azioneka kuti ndiye muroyi. Ai papo sekuru. Iye mfiti yacho inenge ichizviona yega zveshuwa ngaazvione nokuti arikuzviita. Azukuru, Azukuru, imwepo munopinda paseyo. imi wapinda pagirazi here? Anopinda pasi penyu makasi mwe. Wakapinda wakati akapinda pagirazi. Tine pai ndimwe munopinda paseyo amwe pakaribe. Vanhu vakapinda pagirazi sangasi pa. Iwepo paunopinda paseyo pezenya. Iwe pakapinda pagirazi wakaona chii? Iwe. Inini pamusoro yasekuru inini ndakaona nyoka panga pane shato neimwe nyoka inofutisa pahuro nekamba. Unoda kufira utopedza mani. Vanzi muroyi wakaona ndiyani? Ndimukoma wandakaona apa ndowandakaona wanga wakamira wanga wachipindwa nenyoka ichitendera kudai nemwana wangu ndakasangana naye akashaya ndakamuona pa Unopedza paseyo. Wakamuona pagirazi ka? eh Yepi mani. mwana wangu Yepi ndiyani? Ndiana tuseri. Ndiye akafa. ndiye akashaya Iwe kutopedza paseyo. Iwe wakaona pagirazi? Ndakaona pagirazi sekuru. Unapedza chani? Ukaona chii pagirazi? Sekuru, ndakaona nyoka ichi. Unapfira unapedza mani? Hanzi muroyi wakaona ndiani? Ah, muroyi wandakaona ndakaona mukoma. Chakuna mzukuru. Hanzi waita zvakanaka muzukuru. Inini ndapinda kugirazi. Ndakaona Ukaona chii? ndakaona mukoma. Ndakazoona siso anga vachita kupfekedzwa chimwe chimasiso kumaziso. Ndozvaunopedza. Ndozvakaona. Wachita bwino mzukuru. Waita zvakanaka muzukuru. Iwe kutopinda pasipecho. Iwe ukapinda pagirazi? Ehe. Ngura umwe, ngura umwe. Iwe ukapinda pagirazi? Ndakapinda pagirazi sekuru. Unapedza chani? Ukaona chii? Fite unapedza mani? Muroyi wakaona ndiani? inini. Fite unapedza mani? Ndakazviona inini. Wakazviona iwewe? Eh. Chakuna mzukuru. Waita Iwe zvakanaka. kutopinda pasipecho. Iwe ukapinda pagirazi? Ehe. Unapedza chani? Ukaona chii? Ah, ndakaona hanzvadzi yangu achindizvuzvuta ruoko achindiisira chisero pamakumbo. Achikulamusa nkano ya mfiti. Achikumutsa nawe royi. Ehe. Ndichiramba kuti ina handidi. Ungakane zvinhu zvabwino kuti ukakhala panafika pana nzako nkhala unachekerera. Zvanzi iwe ungongoramba zvako pane zvimwe zvinhu. Kana so pana byako ufana kunge uchingopupura. Unati iwepo ungakane zvinhu zvabwino bwino, zvinhu zvokuti uyepo ukakhala kufika pana nzako nkhala kuchita chakulemerera. Zvanzi iwe ungarambe zvinhu zvokunzi iwe kana so pana byako enda munhu anoremerera. Tangulanyi kulakana nkhani ya mfiti iwepo. Ndiye uchiramba nawe uroyi iwewe. Mukutaura inini sekuru? Iwe kutodudzai. Iwe ndodudzai. Ndinonzi Farai. Fundiwepo Farai, dudzemba. Dudzai ndiyani? Ndidzudzai. Umweni kukhala ndikupeza referesere kuno. Zvanzi uyu sekuru ari kumuona munhu akafa uyu. Chokwadi sekuru. Akakhala referesere dzudzai mwayi. Uyu dudzai akafa kwayo. Akafa. Ndizvo sekuru. Pana mnangu anokhala ndikupeza kangu pankhala madzina akurati happiness areferesere kangu. Pane zita rako nasekuru munhu iyeyu anonzi Happiness akafa kwayo. Zvichokwadi sekuru. Pana mnangu anokhala ndikupeza nkhala madzina akurati musheka nkhala referesere basi. Ndibe kugwati. Pana mnangu anokhala ndikupeza madzina akurati misheka referesere kangu. Pane zita rako nasekuru munhu anonzi Misheka akafa uyu. Zvichokwadi sekuru. Chokwadi iyoyo. Simishekiwi ndikakhala ndikupeza kangu pakakhala na mtima ndikukhala nzero zacho zidakhala zidatengewa kalekale. Zvanzi Misheka uyu paanga ari mupenyu apa asati afa pfungwa dzake dzanga dzakatorwa kudhara. Chokwadi iyoyo. Adatengewa nzero zacho. Akatorwa pfungwa dzake. Siyakhala munthu akakhala kala dzema dzema sekungadzidzema. Aiwa ndinge dzema so ndinge rombe rombe. Ndikwezvo? Ndizvo Chokwadi sekuru. Ungano karipo? sekuru angaripo here apa? Ah, munoita kunge mukagara nesa. Rasimoti ma. Rasimoti ndiani? Mwana ari pamakumbo. Ankhala kuti siku zinango akakhala adya pamwe paramba akhala kurutsa. Ndizvozvo. Yamwe mazuva ano takadya pai pai anenge achirutsa. Ndizvozvo chaizvo sekuru zvamuita. Tangoda kuti mweyu akupasira ufiti tsono. Nokuti chinangwa chacho akupiwa uroyi uyu pane zvinonzi so. Gazi racho imweyi na ufiti zvikukhalira zvikupambana zvikufanana rini pomwe. Ropa rake uyu nouroyi zvekurambana kuti uyu aroye uyu mwana uyu. Ndiri pamwe pari mukhala mukumpeza takadya kurutsa ankhala jesewa nyama dzavantu dzakhala kuchosa kumwe. Ndopamunoti maumba chikafu achirutsa nokuti nyama dzavanhu dzakupiwa dzachidya idzedzidzi ndodzomupa kuti arutse. Ambasanza? Anomborutsa. Ehe. Pamudhedza mvura yaitoti chikafu yanenge adya chese ingorutsa. Anzina kuti big mba. Anozita kuti big ndiani? Ndina sekuru. Mukhala iwe ndikupeza iwepo udadwala maningi. Zvanzi sekuru ari kuona iwe ukarwara stereki kayo. Zvichokwadi sekuru. Udachita sorte manje. Zvanzi wakaita raki stereki. Wafuna kuphewa iwepo. Waifana kutourayiwa. Uzvimba? Wazvinzwa? Ndazvinzwa sekuru. Pana munthu mnango. Panomwe munhu. Wandikupeza pamwepa adapatiwa na utenda utenda umwewo wanzeru basa kuchita nsala. Zvanzi sekuru panomwe munhu wakona ikopa akamborwara kurwara kokupenga kwekweyo. Ndinzwa. Mazvizwa? Zvinochitika mumwe mwana mumwe zviriwe. Zvakaitika musha menyu kana tazvina. Zvakaitika sei? Anozina kuda tiri tuni mari. Anoziva kuti retuni ndiani? Mwana wangu sekuru. Arachita nsara. Akaita akambopenga. So ndakakhala ndopedza tsopano rakhala richita kuno kuno. Zvanzi sekuru nachiona so anoita zvakanaka. Ndinotenda sekuru. Ah, vanondibatsira sekuru vanoenda naye sekuru. Viniseni mbani. Viniseni ndiani? Ini sekuru. Mwiniseni ndokukhala ndokupedza nkhani yakurwara basi. Vanzi mese ndiri kuona iri nhau yekurwara chete. Ichokwadi Sura sekuru. sekuru haini kutambudzika. Zvakana pandiri panapa. Ah, ndinotenda chete. Nambodo muchiita tinopoya dzikuru. Vanzi haikona kugara muchiita zvakadaro azukuru. Mazvizwa? Shuwa sekuru. Nkhani yaufiti mbachitika so nambodo mbaponeresa wani. Zvanzi uroyi hunoitika zvawo zva ehe pakugara asi kwete kuzoita uroyi kutambudza vanhu. Zvimweni zvichitika panodzidza izvi mupato kwinoni. Kwete panadzidza zvakanaka kuti hazvina. Hazvina kunaka. Sindikukhala ndikupedza dzidzai pakhala pakurwara kwakachita adabonera manje. Zvanzi ndikuona kuti dzidzai kurwara kwaangaita akatambura zvakanyanyisa. Akatambura Achiyamba kuyonda achindoyonda achiyonda basi. Angoti angopera miri achingopera miri achingopera miri. Vantu akukhala tiyezi mwiri. Vanhu vatanga kuti hanzi iyezi iyezi. Ana angu ankhala kuminya mukumbirimido tengulanya kuchita kuno kuti. Vamwe aisi achimwa mapiritsi achiita zvakanaka sei asingapore. Kudyana ngati nkhuku. Kujanana nenge huku so. Azukuru imwepo nkhani yanu imweni nkhala kuikona ine imweni. Vanzi nasekuru nyaya inyu azukuru hamuikwanise. Uzvinzwa? Mazvinzwa? Ana ana dzina rara Clifford mbani. Anoziva kuti Clifford ndiani? Ndini sekuru. Kubala Simon wacho Clifford. Ndini. Ndiwepo. Ndiwe. Iwepo unoona kuda mutsiwa nkhala kuti akadya kusansa. Ndiwe nekuti iwe unomwana nomutsa kuenda unoroya kuti akadya achirutsa. Eh, ndini sekuru. Azukuru imwepo ndakafuna kuti mwepo mubwere kumoyiso tsopanopa ndikumbatsitsi manje ndikufuna kuti mfiti ikakhala ina makani ndiyilakise basi. Zvanzi azukuru adati mudzoke kumba asi so ndakunzwa tsitsi kuti muroyi ane nharo ndimurakidze masimba yangu nasekuru. Tikhale tikupeza mfiti yamukapeza pasipenje imwepo nibva ndikupeza imbano zvikukumana zvikupambana. Zvanzi muroyi wamukona pagirazi nasekuru zvikuenderana here kana kuti Nibva zvikuhasikuesana. ndikupeza imbano ndikukhala ndinofuna kuti tipeze zvikozikozione. Zvatakaona pagirazi nezvamukuona imi sekuru ndizvo Zvimwe chete sekuru. Zvakasiyana. Zvimwezvo. Ndizvozvo. Saka tikuda kubatsirira sekuru kuti uroyi wacho Upere zvaneta. upere sekuru. Yapera. Iwepo ukureva kuti ndinofuna kuti mfiti wakhala kumaramara uzati mfiti mbani. Iwe uda kuti muroyi upere uzati muroyi wacho ndiani? Ndini sekuru, handisi kuramba sekuru. Ndiwe. Ndiwe. Fitiwo ndigare ndiri munhu chaiye chaiye. Ndiwepo. Ndiwe. Inde. Ini pano ndikafuna lini kuti vapfiti lero sasa panapa waliweka wachita zvikwini. Zvanzi nhasi kuti muroyi asi nhasi wakuda Kuenda kuenda. gadzirisiwa ufiti upere. Elias mbani. Elias ndiani? Ndiwepo. Ndiwe. Inde sekuru. Uri walini zvakunama iwepo ndofiti chadidi. Zvanzi asekuru asina zvekunyepa utori muroyi chai chaiye. Shuwa sekuru, handisi kuramba ndigadzirei upere utiti wacho sekuru. Iwepo nzukuru pana nkazi ndikupeza pamwe pa adakhala kufereseri akubonera. Ana dzina rakuda kuti yepi mbani. Zvanzi sekuru pana mukadzi wakuona akafa anozita kuti Happy ndiani? Ndiye mwana munini wangu uyu bhiki uyu. Ndiye chete anonzi Happiness. Nambori chete tinobonera. Zvanzi akona kuita hunhu hwakadaro wanzwa muzukuru. Sekuru zvi Taona mbani. Taona ndiani? taona anga ari mudzimai wangu. Akangazi wako iwepo. Angati mukadzi wako iwe? Eh, Adafa achichita nsana. Akafa achipega. ndizvozvo sekuru. Iwepo nzukuru iwepo nendipandopezana kare one. Aiwa iwe kugara kwedu kwatikuita kuzukuru tikamboonana kare kana kuti kwete. Aiwa haa tiita sekuru. Tikakhala katopezana leo. Aiwa, Takamboonana tara wega tikamboonana sekuru. Hapana sekuru handingatauri zvisiri. Zvanzi sekuru akambosvika here pamba pako kare. Ah, ndaikuzivai sekuru kutokuzivai kuya kwandakatoita uko uchitsvaga kubatsirwa sekuru. Zvandikuda zvimwe zvinhu kuzvibesa kuno. Zvanzi sekuru zvakutaura zvakuzowana kupi. Ah, muri kutozviona sekuru ipapo pamuri ipapo muri kutozviona handisi kuzvipikisa. Iwepo nzukuru kutaura kuti nkhani ya ufiti ikhale kumalamala panoyopo. Zvanzi Chokwadi sekuru ndikuda kuti ipere. Nawe unoda kuti ipere pauri here kana kuti kwete. Aiwa ndikuda kuti ipere sekuru handisi kuda kuti kana kadiki diki kanosara ngaipere. Perera futi kuti zvokupedzera kana muchipedzisa pedzisirai futi. Hapana pamunofanira kusiya. Kuziva muntu chakuyamba. Unoziva munhu chinhu chekutanga nditi. Wakakhala wapita kumukule kunkhondo kumukule. Vanhu vaenda kuhondo wabva panapa uchienda kuhondo. Unkhala majinthu zvombapita nazvo. Unofanira kufamba nezvinhu zvaunenge wakapakatira. Ufana kuti umbapha nazvo kumukule. Unofanira kufamba nezvinhu zvako uzoti ah ndinoda kubaya nazvo zvinhu zvanenge ndakapakatira. Ukatama nazvo ukakhala ulifatema. Wakafamba nazvo izoti handiri musojani shuwa. So iwepo kuti tidziwe kuti iwepo palibe fademu pamwe patiniyamba takuchosa zvokuvala zvako. Zvanzi iwe usiri musoja ndotanga kubvisa zvokupfeka Iwepo zvako. nzikulula zvinhu kula impano wamba. Namboti kuti ndipano ndikula zvinango iwepo kulamba zvakoma. Umva. Ndabati. Nifuna lini kuita chita bzinthu zvakunamiza vanthu. Bzinthu ukakhala kuzvimva lini leo ati ndipano kumva lini. Ndabati. Iwepo nzukulu ndikulati iwepo kuti vanthu adziwe kuti iwepo tsopanopa walekera ufademu uyamba kuchosa zvakuvala. Zvanzi iwe kuti unyatse kuziva kuti ndasarenda usoja unotanga kubvisa Ima nzukulu lewa ndikula imano. Vanthu twakhala dziva kuti iwepo ufademu upakhala palibe tsopanopo walekera ufademu unchosa zvakuvala. Right, muzukuru nyaya yekutaurwa nasekuru kwanzi kuti vanhu kuti vazive kuti wewe wasiya mabasa ako akaipa aya tinokubvisa zvekupfeka zvako iwewe. Ndokula kuti iwepo palibe Ndazvinzwa fademu. sekuru. Ndokutaura kuti iwewe wasiya mabasa ako akaipa waya. Ndazvinzwa sekuru. So tsopanopa chimfunikana kuchitika kuchosa bzinthu zvonazvo iwepo. So pari zvino zvichikudikana chekutanga tanga tabvisa zvinhu zvaunazvo iwewe Kumalizira kuchosa ufiti. kuzopedzisira kubvisa uroyi mumiri mako. Si iwepo tikakhala ndakuchosa ufiti tsopanopa bzinthu zvako zvakakhala zvosalira bzinopita kulanzazvo. Nekuti iwe muzukuru ndakakubvisa uroyi izvezvi izvi zvimwe zvakagara zvasara zvinoenda kune vamwe zvakutanga kutotambudza asi iwe uroyi ndenge ndakubvisa. Simba ziya zvimbochita mbwaya zvimwe zviri. Handiti unoziva zvinoita imbwa zvimwe zvezvi Kuti mbwaya mwoneke chiro akakhala afereseri impita kuna bale wako iwepo. Inkhale kudziwa bale wako iwepo. Handiti unozviziva zvinoita imbwa zvezve zvekuti iwewe unayo musango so inovhima wakafa iwewe imbwa iyoyo inotobuda pauri papo ichitoenda Unakhala Nehama kuna bale dzako wako iwewe. iwewe. Inkhale kudziwa kuti abale watiwa ngumba mwa. Inotoziva kuti Sekuru vangu ndo ava sekuru vangu ndiava. So tsopanopa iwepo ndikakuchosa ufiti bzimwebzi zvonazvo zvimwebzi zvakakhala zvikusalira bzimpita kuna abale wako. So pari zvino zviyo takati takubvisa uroyi izvi izvi zvakagara zvasara zvinoenda kune hama dzako idzi. Ah, ndikuzvinzwa sekuru. Iwepo ndikupeza udapasa farai kama ufiti iwepo. Ipapa pasekuru wakuona wakapa farai uroyi iwewe. Hungu sekuru handisi kuramba. Udambasa uno. Wakamupa kataura. Udambasa. Wakamupa. Ndiwe wamborudza naye iwewe. Ndounoya naye. Eh, Farai alikuwa. Farai uroyi. Ndini sekuru. Ah, ini ndinobvisiwa zvinhu zvokupiwa zvinonetsa sekuru zvinondishungurudza. Handikwanisi kugara nemhuri yangu ndiri ndega ndiri chirikadzi. Ndine vana vangu. Handingazopesana nevana vangu nezvinhu zvokupiwa. Ndinoda kutochenuriwa ndigare zvakanaka nemhuri yangu. Yang'ana tsopanopa iwepo kuti ukhalambo bwinobwino pamoyo palibe. Hapana nogara Tarisaone pane zvimwe zvinhu zvikuru kuti ugarewo pamusha zvakanakanaka pane zvimwe zviso. Hapana. Hapana shuwa. Zvanzi chiona pane zvimwe pakugara pamusha nditi musha wacho hauna ungogara uchingotambudzika uri shirikadzi munhu asina murume. Ehe sekuru. Iwe muzukuru. Iwe muzukuru. Unoziva kuti pakukara kuramutsiwa iwepo. Unogara uchiziva kuti unomutsiwa here kune unoroya. Farai. Vanzi unoziva here nasekuru unomutsiwa here unoroya. Iwe muzukuru pamwe pako iwepo panati pafika zizi nkara kupedza zizi nkara kukwira pa tsiku na siku pamwe pako iwe. Vanzi iwe pamusha pako nasekuru hapauye zizi rezu nguva nenguva zuva Zulu nezuva. panyumba chikara chikwera zizi. Ndeiri sekuru rinouya. Ndeiri. Ndichitombumuka inotouya pamarata. Ndinorara nekamusikana kangu kadiki so kamuzukuru kangu. Kutoti inzwa pamarata papane rega ndibude. Ndinoriona ndichingobuda sekuru vatonanga kuenda. Dzeiri sekuru kurota ndakarota iwawo achiuya pamusuwo pangu apa. Vanzi uchirota zviita sei? Akauya vhamira achiedza zita rangu sekuru. Ndikati sasa iwewe ukundishedzerei inga unogara ukwandiwenga zvikanzi iwewe kukushedza kwandikuita ka ndinoda kukushandisa kana usingadi kushandisiwa nenini ndiri kukuuraya. Ndikati muka ndikati ah hanzvadzi yangu churidzika namwana wangu musikana ndakamuudza ndikati ndarotera sekuru wako kana achiti kunyepa ngavachipupurire vega. Simwe palibe kuti rangare rini zvakunama si ali vakale kuti amba kuramutsa iwepo kupita karodzi. Zvanzi uyu haangatori zvinhu zvekunyepa nokuti iye ataura wega necho nesimba rake kuti anouya achikumutsa iwewe kuti muende kunoroya. So kuti ndipeze ti iwepo ungapita karamuka wekha iwepo ndikupeza palibe. Uramuka lini wekha iwepo. Zvanzi sekuru vari kuona kuti iwewe kuti umuke wega nesimba rako ende unoroya aiwa hauna simba racho. Uchiita zvakuramutsiwa. Unoita zvekumutsiwa kuti hande kunodya vanhu kunoroya. Si munthu ukakhala uchiita zvakuramutsiwa munthu ukurudziwa basi. Nokuti kana uchiita zvekumutsiwa uri munhu wekutoroiwawo. Ah, sekuru dzinotondishungurudza. So tsopanopa makalekera kuisa nzukuru pamwepo. Pachindoferesere munthu mbozi iwepo kuyambambo kubasi kudya nyama yawanthu iwepo. Zvanzi nasekuru mudare mavo munomu warega kuzvigadzirisa kubva panguva ino ibhuribhuri mhuri semhuri so pachingopa munhu hwani uyu fara yakutotanga kutomuka kutotanga kutoenda vanhu vega. Siya nkharazi lowera ku. Nokuti anenge atosimba. Hai ini sekuru ndinoda kugadziriwa ini ndigare nemhuri yangu handidi zvinhu zvekupiwa. Ndakasiyiwa naamai vangu ndiri mushe mushe nababa vangu. Iyo nganzukuru. Iyo mzukuru. Kampupu mbani. Kampupu ndiani? Kampupu ndiye akandipa mushonga sekuru. Ndewechichawo. Ukafuna kudala. Wachida kupfuma ka. Kuti mbanga mbaguliwa maningi. Kuti mutakiwe kumapandakaso zvakanyanya. Kuti uchite kubiri mazhe udale. Ndopandakazvitorera Kuti uite mari zvakanyanyisa kuti vanhu vese anyatsozoita une mari. Ndopandakazvitorera ipapo sekuru. Umbadza nzukuru munthu ukakhala kupita panyabezi. Ufungana kulimba mtima. Unoziva muzukuru kana waenda kun'anga ndiri zvoda kusimba moyo. Ngambodi kukhala na mtima ulibe kulimba. Kwete kugara nomoyo usina kusimba. Iwepo kukhala kudziya kuti mukuru ndikupita kapasiwa sandawana. Sandawana imweyo ukupasiriwa. Ukubwera ukuziva kuti pita kagone pansuwo ulibe zvakuvhara. Iwepo kugona ukugona munyumba tangura imwe. Iwewe ukaenda kun'anga nditi wapiwa mushonga wadzirara pamusuwo usina zvekupfeka sei ukazorara mumba iwewe Ah, kwangu kwakutya nokuti handanga ndisati ndazviita izvozvo. Handaiziva kuti pandiri kuenda kunokumbira zvandiri kunokumbira izvi ndo zvandichasanganidzana nazvo. Saka ndakabva ndarohwa nehana ndobva ndasira kure. Ndosaka pandakatadza kuzviita kuzviteedzera zvanga zvichidiwa zvacho nokuti ndanga ndaamutete. Ulibe kupasiriwa mankhwala yakuti iwe kupite kagone pamusoro ulibe zvekuvhara. Aunopiwa mushonga yekunzi enda unorara pamusuwo usina zvekupfeka. Eh, ndo zvaakandiudza izvozvo saka handina kuzozviita ndakazvitya. Yang'ana tsopanopa wakupa mbumba foforo. Sidodi uchiita zvoda kuziva mbumba chifereseri uchiita kubiri. Mbumba chifereseri uchiita kubiri. Wona pari zvinozi wakuraya mhuri ma zvisina nebasa rese. Daizi kwakatedzera izvozvo munhu akafa uchiita mari munhu akafa uchiita mari apa wangowairaira vanhu mahara. Sisandawana ngikhale kufuna gazi. Nokuti sandawana inoda ropa. Yopomba kuti sandawana kukhala kwa ine ngikhale kudya gazi. Iwo kuziva kuti sandawana kugara kwa ine ichida kudya ropa. Ah, nanga ndisingazvizive sekuru. Sokanopa kuzviziva vane. Ndatoziva ndauzi. Saka handichafa ndazviita futi. Ufuna kuti zvikhale kumwana wana. Unoda kuti zvigare zvapera here? Ehe, ndinoda kuti zvipere sekuru, handichafa ndambozviita futi ndazvidzokorodza futi, handichatombozvidzokorodza. Ndatopfidza sekuru. Yopomba rudzana vanhu vake. Vaunoroya navo taura mazita yavo kuti ndiani nani vaunoroya navo. Ndinoroya neiye hanzvadzi yangu. Nani futi? Naiye kamupupa ndiye akandisiyira mushonga, ndiye ari akatanga kundimutsa. Muri vangani? Tiri three. Wachiri kuno nzuru. Waita zvakanaka muzukuru. Vantu vaurapa iwepo kumbani navanhu. Vanhu vaukauraya iwe muzukuru ndiani nani mazita yavo? Iye Happiness mwana munin'ina wangu. Noumwe. Namukoma wangu inini Misheki. Umwe. Nemwana wacho Dzudzai. Umwe. Nemwana waDzudzai wacho anonzi Misheki futi. Nani futi? Pane nyama yemuntu yandikupeza remujarero tsepanopa injani. Vanhu vane nyama yari kuona sekuru. Vane nyama yari kuona sekuru iri mufiriji ndoyani? Ndiye mudiki uyo wekupedzisira weMisheki uyu. Mwese mukuzvimba zvimwe. Mese mukuzvinzwa here? Vanhu vamukara kunowa adafereseri varipi. Vanhu vari kutaura uyu wakafa here kana kuti kwete? Sekuru vanhu vavo. Umwe ambochita nzara une. Uyu akupenga here uyu? Zvakare kureva mwe zvingare zvichiitika une. Zvakutaura zvinogara zvichiitika kana kuti kwete? Zvinoitika. Munhu zvako yopanzi kurufura ndizvo chose uone. Zvinhu zvako muzukuru kuti zvibviswe here kana kuti kwete? Aiwa ndinoda kuti zvibvisiwe sekuru. Ndisare ndisina chunhu. Zvariro imwe yakukuwira nyama ndi chose une. Firiji uyo unochengetera nyama ibvisiwe kana kuti kwete? Ah, bvisai sekuru, handisi kuda kuti kana chinhu chinosarapo sekuru. Nekuti chikasara ka, zvinenge zvakutotambudza futi, saka handidi chinhu chinotitambudza muupenyu mukurarama. Sandawana imwe tichose une. Sandawana ibvisiwe here kana kuti kwete? Ngaibvisiwe. Anangu pamwe pane nkara ndikupeza mwedzi walini sandawana pamwe. Sandawana. Sandawana itatani itatani itatani. Mukara mwedzi walini pamwe. Ndinofungiza kuti asandawana kadai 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 asamuizive. So tsopanopa yang'ana sandawana yechena soro. Ngati msoro wako iwe. Chiita sepa zvinonzi sandawana yachena musoro sezvakaita musoro wako iwewe. Palibe kubweresa kuviri. Isina kutobhayana nemari. Vakarira chose pamwe vakikika pamwe pamupeza chitamu. Kuibvisa so sekuru ava anobva aigadzika apa ikachena musoro nenge uyu. Isina kutobhaya nemari. Zvimwe zvinofanira kuti chose lero. Zvanzi izvo ndinozvibvisa nhasi. Ndakakhala ndazvichosa umwe akakhala kuti zuva rini ndofana kuti ariyo kuti zvimwe zvinhu bazviziva. Zvanzi nasekuru ndazvibvisa izvi ndakuti uyu arambe kuti aizvo handizvizive Akakhala zvandozviziva. kuzviziva ariyo wega. Kana chizviziva utorega kuti azvinozviziva izvi. Ndamboti kachite manta kutawira zvinhu zvamukhala kudziwa rini. Haafani kutya kudaira zvinhu zvaasingazive. Ndofuna kuti atawire zvinhu zvamukhala kudziva. Ndakuti adaire zvinhu zvaanonyatsa kuziva kuti ndozvangu izvi. Akakhala kuzvidziva andiuze chimwe chachiitisa sitani chimwe chachiitisa satani. Kana achizviziva ndoti ichi ndochibasa basa rakati ichi ndoita basa rakati nacho ichi. Mazviona? Mazvinzwa? Zvakubvala zvacho zvaanokuresa mwe zviriko. Zvekupfeka zvake zvaakawinzirwa nazvo zviri kupi? Zviri panze apa sekuru. Mazviona? Ngazviuye. Kuresa pamwe. Ngazviuye ipapa muno. Yo kuresa basi. Maite nyimbo yangu mzukuru pamwe. Anzi chipo chako chimwe muzukuru vanakidza sekuru. Eh. Ndiani wariambudza? Zvinoitika here? Tanguranyi kugeja kumwe kwakurekera kutendeza. Zvanzi sekuchechi vasiri kugona kukubatsira. Ndo zvandakaita kuti ndiende kuchechi kuti pamwe ndingabatsiriwe, but ndakaona kuti haa, kuchechi kwacho handisi kutombokwanisa kubatsiriwa, havasi kukwanisa kundibatsira. Woda kupitirawo kugeja kuti utandiziwe kuti zvimwe zvinhu zvosewo. Emeni. Zvanzi wakaendera kuchechi kuti izvozvo zvikwanise kubviswa, ndizvo? Ndizvozvo sekuru. Tsopano kugeja kwakupita iwepo akurangira zvichose. Zvanzi yekuchechi wakuenda kutadzira kuzvibvisa. Ndikuona vari kutadza kundibvisa, kundibvisira vari kungotsika tsika vachingoprofita chete kuti hanzi ha, pane zvinhu zvamakasiyirwa nemunhu akakupai mushonga, pane zvinhu zvamakasiyirwa nemunhu akakupai mushonga, saka vandibvisire manje havasi kukwanisa kundibvisira. Asi ndiri kuchema navo kuti weduwe, ndibatsirei, ndibvisirei zvinhu izvozvo, ini handisi kuzvida, but havasi kumbondinzwisisa kuchema kwangu. Urati tsopano pakuti kuranini akuthandiza zvichoko. Zvanzi so pane zvinhu zvikuda kuti zvibviswe here kana kuti kwete? Aiwa, ndinoda kuti zvibviswe sekuru, ndisare ndiri munhu pakuberekwa kwandakaitwa naamai nababa, because hakuna kwandinosvika nazvo ini. Tsopano pa nyama imwe iri mujalira imwe takakhala taichose iona wani. Zvanzi nyama iri mufiriji tikaibvisa inodyiwa nani? Mungaibvisa kana kuipisa sekuru, inopisiwa, hapana zvatingati anoidya ndiani, haidyiwe nomunhu ndiani panyama. Tanguranyi iwepo kufuna kurekera nkhani ya ufesi. Seiwe wakuda kuregera nhau yeuro iwewe. Aa, zvakaipa sekuru, izvinhu zvakaipa. Ndakaberekwa ndisina uroyi hwacho, asi kuti nenyaya yekuzoda kuti titsvage mari iyoyi ndeyakuzondikonzeresa kuti ndizosvika kapa. Asi dai ndanga ndakaberekwa ndichinzi ndakapuhwawo naamai nababa zvaiyo zvaiva nani. Zvino zvekupuhwawo nemunhuwo zvakewo handimuzivo kumucha kwake, yangu yekuti ndanga ndakutsvagawo kuti ndingawanewo sei kurarama, ndo pandakatozosvika kupinda munataisirira kudai. Ndakakhala ndikuzvikweza imwepo pamwe pamufambirana lini imwepo naabale vako. Zvanzi sekuru kana achikuona ipa kugara kwamukuita imimi, iwe waufambira nehama dzako kaya. Ichokwadi sekuru, haa, hama dzangu dzakabva dzatondirasa nokuti izvozvo zvandakaita zvakaipa kwavari. Ichokwadi, ini ndakatozviona kuti haa, zvandaita izvo zvaipa, hazvichaita kuti ndisangane nehama dzangu, ndakutorasiwa, zvaitopedzisira ndatorasiwa nevana vese kubereka ese. Saka ndakatozotaurira hama dzangu, iye ndini ndakatomudza ndikati, shamwari, kana uchionawo kune vanobatsira, please ndibatsireiwo, ndonobvisiwa zvinhu zvandiri nazvo inini, zvandiri kusangana nazvo mumachechi meso. Ndikupupura, but ndikuedza kupupura, handina ndiri mubatsiri, saka ndibatsireiwo. Kana maona anenge anobvisa monditaurira, handirambe kuenda, ndinoenda nokuti ndikuda kuti zvibvisiwe. Ndiwe podalira mzukuru. Ndiwe ukatora muzukuru. Inde sekuru. Tsopano kochita bwino mzukuru, mangufara yawareva iwepo nja bwino. Pamwepo kuti ndichosere iwepo pakafunikana sheshendo, tsopano panofuna kuchosera favoro. Zvanzi Ndinotenda sekuru. Chimira unzwe, vamwe vako anzwe. Zvanzi waita zvakanaka muzukuru kutora kwawaita wega nomwoyo wako. Paidikana 600 kuti ubvisirwe iwewe, asi pazvino wakubvisirwa chi mahara. Aiwa, ndatenda sekuru. Si pamwepo ndafatsa namauya wareva iwepo kuti iwepo ndoda kuza mbali wako kuti ndikufuna kuti upite kuna munthu andithandiza zikhale zikumalamala. Zvanzi tafa nemashoko yako yawakafamba uchiita hama dzako idzi, nemashoko yako kuti aiwa, hama dzangu, ngatifambei ndikwanise kubatsirwa, ndibvisirwe zvinhu zvangu. Ichokwadi. Zvimwe zvada kuza mweone. Ndozvaakakudzira vantu kwete. Ndizvo zvakandudza, akandudza achiti, "Uyai ndikuudze secret." Ndikati, "Secret yacho ndei?" Zvikanzi, "Ndibatsirewo ndibvise." Ini ndobva ndatotanga kutonzwa mwoyo wangu kuti ah, zvinhu zvaita pachena, ini pane zvandikutoziva. Ndobva ndatotanga kuita nyaya yacho sekuru. Aiwa, ndizvozvo sekuru, akataura zvakanaka. Ndipo kwazvakatoita nazvino. Iwe kwachiziva here kuti anozvinhu uyu? Ah, ini ndaitodziziva sekuru. Wazviziva sei kuti anozvinhu? Kufamba kwatakaita, kushaya kwakaita mwana, ndakanzwa kuti zviri kubva kuhama dzenyu idzodzi, kuhanzadzi yako nokumukoma wako. Ndizvo zvona. Ndozvakuonza izvozvo. Kumaprofita ndinonamata sekuru, ndo zvakaita. Ndakatombovatora ndikaenda navo kudharweni, anetseka mwana womufi achida kuti akarohwa nezviwanda. Tikaenda navo kudharweni, zvikasvika zvikanzi, "Gara zvakanaka." Unoziva zvinoita vapostori sekuru, vanga vachititsitsa tsitsa vachitibatanidza, but ii, zvaindishungurudza sekuru. Sakura imi mukarekera kuti chose semwe. Vanzi sei musina kukwanisa kuzvibvisisa? Ah, havazvikwanise sekuru. Chimwe nechimwe chiri munhu anochigona. Sango randiremera sango, sango ire. Thank you. Waita zvakanaka muzukuru wega. Tsopano yang'ane yakare yachena ibe kubisa. Ona tezonga yachena musoro yosina kana mari. Kumaliza mbumba zikhala ziphelisele. Ndingopedza mhuri ndingogara chingofa. Vantu ananga natapedza sandawana tsopano palero. Vanzi vamwe vangasataona sandawana maiona. Tangulanyi vantu vakakhala phelisele mupita kumanda kameta tsitsira vanhu. Vanzi sei vanhu akafa vanhu kana afa pai pai unoenda kumabhobha watanga kuagera bvudzi ravo sei. Izvozvo sekuru zvinongoitika ndisiri panyama kuti ndisanangure panyama ndichazvikwanisa sekuru. Ndochokwadi. Chokwadi. Zvinoitika ndinenge nda Zvanzi zvinoitika here kana kuti hazviitike? Zvinoitika sekuru. Randiremera zango, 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 randiremera zango. Vanzi muzukuru ichi chichi. Ndo firiji sekuru. Yambokwera nyama. Ndonochengetera nyama. Imini sekuru. Zvandareva ndipano zvakura kumwe zvikufambana umwe. Zvanzi zvatora sekuru nozvokutora uyu zvikusiyana here? Zvinobatana sekuru, ndizvo chaizvo. Ndizvo chaizvo. Akuna tichani chimwe. Hanzi firiji. Zvanzi chichi. Hanzi firiji sekuru. Mune nyama yawani mwe. Mune nyama yani umu? Mwana wangu Zidai. Zina rache mbani? Misheki. Zita rake ndiani? Misheki. Nyama misheki mwe. Nyama yamisheki nderi umu? Amen. Tichose vantu aipezo tirekere mwe. Tibvise vanhu achiona kuti isiyeri imomo. Ah, pane chati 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 chaviki chandikakwanisa kuiga sekuru. Zvese ngazvingobuda pachena sekuru. Zvibule padesha. Zvibule pachena. Muntu wese akapesa. Munhu wese aigara achiona. Sekuru. Kuitira mangwana zvinozoanozowana vanosanganidzana nezvimwe vanenge vakuti ndini. Adzukuru tinofana rinozarira mwamva. Zvanzi azukuru asina munhu anochema nditi. Chema achiti ndini ndini kudzokorora kuita izvo Umanzi anotora nyama yani. Hanzi yamisheki. Mufuna tichose muipezi. Zvanzi anotora ione. Zvatangobvuma Muipeze mwene. Zvanzi nyama yamisheki. Nyama yamisheki. Nyama yemunhu kai. Yamisheki iri Maiona? Ndinobvisiwa kuti vanhu vaone. Ngaione neZimbabwe yese. Zimbabwe ngaione, nyika yese ngaione izvi. Zvakashata. Nyama yamisheki. Hatitambise zvakadaro. Mazoona mushe nyama ingari mufiriji? Ya, taiona sekuru. Zvandareva ini pano nazvareva zvimwe zvikupambana zvikupinda munango. Pamwe chete zvatara sekuru. Zvatara sekuru. Ndozvekutaura uyu zviri kusiyana here? Hazvisi kusiyana sekuru, zvimwe chete. Zvanzi apese tsvimbo yawo. Nyama yemisheki. Maiti munhu ndakaviga nyama yake. Ndipasire mukonzo. Vanhu avigi vasanojiwa. Tsopanopa kana panzi. Vanzi vazozigara pasi zvenyu. Iwo ngagare panyama yawo. Pana muntu munango anachakulewa pamwe pabalipo. Vanzi pane mumwe munhu ane chokutaura here kana kuti hapana? Aya, pamusoro sekuru, ivo tsana vangavaudze hama dzavo matangira avakaita zvinhu zvavo, kwavakaenda vakanotora nematangira avakazoita zvinhu zvavo izvozvo, nekutambudzwa kwavaita hama dzavo idzi. Mbumba yenseni kufuna kuziva kuti iwepo udayamba tani zvimwe udapita tani kapita katenga kwaudapita kunyambeza kwaudatenga iwepo. Zvanzi vanhu vese vari apa hama dzako dzida kuziva kuti iwewe ukafamba sei kuti uzopfeka kutora zvinhu izvi. Inini sekuru kufamba kwandakaita nokuti ndakatanga ndiri papurazi. Nambochikuturikidza munyana. Udafuna kutifunga? Wanzi usaturidza makumbo unotivhara. Ndakatanga ndiri papurazi panonzi paSharon. Zvandaka ndiri paSharon ndaisenza ndiri ipapo paSharon. Ndichisenza ndiri paSharon ipapo ndobva ndati ndopandakatanga kuita kuita bhizinesi rokuita katakshop. Ndagadzira katakshop kamwe ndobva ndahodha tumafrizisi, tumaswiti nechingwa, shuga, tusipo ndobva ndaisa mukatakshop muya mu. Saka pakomboni ipapo manje tanga takawanda tumatakshop tawandisa tobva tawanda vanhu vaita vashoma. Saka ndakaita zve 3 months ndichirana katakshop katakshop ikako. Saka ndaiona kuti vamwe vangu vese vanga nematakshop yakawanda vaienda kunondihodhera kanokwana kana ka4 inini ndisati ndadi ndisati ndatombodzoka kunohodha futi kusendina. Ndokazoti pfungwa dzabva dzauya ndikati a inini ndadii kuti ndiende pane mudhara uyu wechichawa anga asina mukadzi wechikuru. Ndikati a ndadii kuenda pane mudhara wechichawa ndinonzi kuti angandikwanisawo here kundibatsirawo kuti ndiwane kuti e, takshop yangu ingaifambe sei kuti ndikwanise kuwana mari yekuti ndiriritire vana vandiri kubereka. Shuwa ndopandakasumuka ndikabva ndaenda ndikabva ndasvikira kuri kumanheru nheru ndikati ah, zvekuma ndakaenda zvekuma 3 zvikanzi ndikasvika ndikati wadi sekuru zvikanzi e ndikasvikira akagara pabhenji ndikati ah, sekuru ndauyawo inini ndauya kuzotaurawo nemi kuti hamuziwo here mushonga uyu wemukoka kana muchizivawo mushonga wemukoka ndikudawo mushonga wemukoka kuti ndishandise pakatakishopu kangu kuitira kuti vanhu vanokwanisawo kuuya vachindidii vachiwandawo vachitengawo zvinhu zvandinenge ndichihodha patakishopu yangu apa. Zvikanzi a izvozvo ndinodii ndinokutsvagira muzukuru. Ndobva asumuka ngweyo ndobva apinda mumba mawo. Apinda mumba mawo ndobva abuda akabata kabepa kawo. Abuda akabata kabepa kaye ndobva anditambidza zvikanzi o oh, ini ndobva ndatambira. Zvikanzi wanditambidza ipapo ndopaakazondiudza kuti a iwewe uri kuona mushonga wandakupa ndikati e zvikanzi saka iwewe manje zvandakukudza ndezvekuti iwewe unofanira ku ukaenda nemushonga kumba kwako usanoutanga wauisa mutakishop mako tanga wanouisa padhoo rebhedhuru yako yaunorara kana wauisa padhoo ipapo inini iwewe urara papi padhoo ipapo wakapfekenura hope dzauchazorota ipapo unozouya uchizonditaurira mangwana ndikati ahoraiti sekuru ndobva ndabuda ndabuda ndichingoti tenderei kuseri kwemba yavo ndobva ndatanga kuzvifungisa ndopakauya pfungwa dzangu dzikati ah inini mhiko yaari kundiudza kuti ndinorara padhoo pemba ndakapfekenura zvichirevei ah, ati ndo zvinotaurwa zvandainzwa vakuru vachitaura kuti anzi kune mishonga ukanzi kuti ukanzi ende unorara usina kupfekenura unenge wakutosandutswa wakuita muroyi two unopedzisira wakutobuda kutotanga kutobuda ukangopfekenura chete watotanga kubuda ndipo ndakati ah, inini handikwanisi kuita kuita saizvozvo kuti ndichidzoka handakupinda nepfungwa dzekuti ndidzoke ndinomubvunza kuti sei mandidaro ndobva ndangoenda ndobva ndasvika kumba kuye bva ndatora mushonga uye pakapepa kaye bva ndatora kapepa kaye bva ndapinda mutakshop ndobva ndakatulika pasherufu pamusoro pesherufu pezvinhu zvandanga ndichiforesa kasherufu kandakagadzira kokuisa zvinhu zvandinotengesa ndobva ndangotulika pamusoro ndobva ndasiya so ndobva ndagara ndichitengesa tengesa tengesa kuti vanhu vachiuya ndichitengesa ndiri imomo ndakagara imomo svikira kuma 9 ndobva ndati ah regai ndivhare chi shopu yangu ndobva ndavhara shopu iye ndobva ndaenda mumba ndobva ndarara mumba mubhedhuru ndarara mubhedhuru imomo handina chandakakwanisa kuona kana hope dzandakarota handina kubva ipapo ndobva ndagara ndagara ndichihodha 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 ndozoona ah, kumberi kwacho Iwe mzukuru uri kwedza mangiwa yako Iwe mzukuru hauna zosungiwa here? Ndozvandinotenga mankwara uri kwedza mangiwa yako. Wakabva unotora mushonga hauna zosungiwa here? Ndozvandanga ndida kuti ndipedzisire kutaura kuti kumberi kwacho manje takazotakurana nevamwe vangu tobva taenda kunoba chibage kumurungu kumunda takaita zve 3 days tichiba rechi 4 tabva tazomhanyisiwa tichibva kuno takatakura matsaga echibage yacho tanga titese naana sisi vava nasisi vangu iye tichibva kunoba chibage chacho bva tamhanyisiwa nemugadhi. Izvi vatatiza vatataya vatataya chi zvitsapo zviye zvi. Mangwana acho vatamukira vataenda kubasa. Eh? KuSharon. Ah. Makava kupi muri mese? Aiwa ino handina. Aiwa inini aiwa. Takaenda kunoba chibagiri tabva tadzingidziwa. Tadzingidziwa mugadhi uye uyu. Mangwana acho iti tichiti pamwe chi Ah, mheno pamwe anogona anogona kudii kuti kanga kuti kuti kushaiwa kuti ndiani nani because panga usina mwedzi. Right. Mangwana acho manje taenda kubasa. Taenda kubasa eh mugadhi uye ndobva audza murungu. Murungu ndobva aita sei? Ndokubva ndobva ati vachaira foni kune kuna Chigumbo murungu mukuru wepurazi. Saka murungu mukuru uye manje abva audza mapurisa. Audza mapurisa ndobva yauya mukomboni. Muzukuru azokurumidza nyama yekutoti ndobva auya mukomboni. Wachida kuenda kumangiwa inoda mangiwa. Ndakani yandifuna kudziva sipano nkhani yaufite basi ndiyambira kukoni kufikira pakoni. Vanzi da kuti zeti nyaya yako ukatangira pasvika papi. Nkhani yaufite basi basi. Nauyewo chete. Nango tiripe zvakuipa nazvo zvimwe. Ipapo pandaka- Nyaya basa nayo iyi imwe Patakatangira ndipapo kuti ndakaenda kumba kwake kuno kunomukumbira mari kunomukumbira mushonga wekuti ndiochi omukoka. Ndipo pakatangira nyaya yese yeufiti. Pamakazotanga kuroya imimi ndipapi? Pamakazotangira kuroya ndopapi? Pandakazotangira kuroya inini pandakatanga kuziva kuti ndichiziva kuti ndakuroya inini ndakatangira pana Happiness. Kufa kwakaita mwana wa munin'ina wangu ndopandakatanga kuziva kuti ndiri kuroya. Makaziva sei? Vanhu makaziva sei? Ndakaziva nokuda kwekuti sisi wangu ava ndovakaudza vakaudza munin'ina wangu uyu kuti inini ndakafamba. Ndafamba inini ndakanzwa kuti anzi mukoma wenyu ava vakaenda kunotsvaga mushonga vakanoromba. Ndikatomboita nharo ndikati ah, inini kuromba inini ndisingazive ndakaromba sei. Saka naizvozvo ndakazofamba ndichifambawo inini ndobva ndopandakazonzwa Iwe kuti shuwa iwe wakaromba. Iwe muzukuru. Iwepo tsopanopa ndikafuna kukuchita kuti iwepo urekere kupagari ndikufuna kuti upagare iwepo. Zvanzi sekuenda kuti akuregere kuti usabhadhara sipa zvinhu zvakuda kubhadhara manje. Mama. Wanzwa? Tsopanopa ndofuna lini kubwerera kumambo. Hapana. Aiwa, handisi kudzoka. Mima muzukuru. Mira muzukuru. Chandikukuza chinhu chikozi. Sekuru chakuza chinhu chimwe chete. Kopiri ndikafuna lini kopiri. So tsopanopa sheshenge imwe ndikuifuna. Mukakhala mukufuna lini kubwerera naye ndikumuikwana zvimwezvi. Zvanzi pari zvinozvi aida kukuregerera zvo zvaachakuregerera 600 iyoyo urikudikana. Kana musingadi kudzokai nadzo kumba. O mukakhala mukufuna lini kubwerera nadzo kumwe zvisiye baba. Kana musingadi kudzoka nadzo kumba aiwa zvisiye zvenyu panapa. Ndikuchosereni fofolo. Mobvisirwa mahara. So chandikukuza chinhu chibozi ndikufuna sheshendo kuna iwepo. So zvakuza ndizvozvo Chandatadza kutsanangura chii sekuru angawani ndaguma Palibe palibe mzukuru. Zvanzi hapana hapana. Vakhala ndaleva ini pano ndaleva. Tsopanopa ini pano ndikufuna sheshendo. Yakuisa kuzvimwezvi. Zvanzi sekuru anatora vataura. Chari kuda mari yavo 600. Bafuna lini munthu anoramba ndivavisa ndima kumva. Zvanzi sekuru handi chinhu handi handi munhu anowarwadzisa moyo wawanhu. Vachita zvinhu zvakuzvenga zvenga zvinhu zvakudziva. Uite zvekutenda zvinhu zvakuziva. Tsopanopa nimbalekerera fiti zinangu. Wamva? Zvanzi pane zvinhu zvinogona kutoregera mwaroi. Iwepo nikurekerera nini iwepo. Pamwe apa ndatadza Ndima mzukuru kufuna chanzo kutundukira kuneni pano. Zvanzi usaita zvekupusa kuita sekuru. Wamva? Wanzwa? Tsopanopa sheshendo imwe ndikuifuna ini pano. Zvanzi 600 yekutodiwa nasekuru matare mavo. Yekubvisa izvi. Nyama Iwepo ndakuza kuti iwepo uchita dani ufuna chita zvinhu zvakudzivadziva iwepo zvinhu zvakudzivadziva ufuna chita zvinhu zvakuzvenga zvenga kuti ini pano ndidachidzadziva padapita kugireja kaporofiti yamumwenyu iwepo zvinhu zvakana kudzivadziva iwepo iwepo nzukuru tangodanyi iwepo pandachichosa chimwechi wari wati zhalera imwe Zvanzi iwewe uta zvekutendera padabvisa ichi hauna kuti isirije here? Ndakuzviziva Ima mzukuru, ima, ima. Mzukuru. Mukati mazherera wari wati muna chani Watati mukati mefiriji mune chii? Mune nyama. Waiziva tani iwepo wakakhala kurodza lini iwepo Waiziva sei usingaroye? Handisi kuroya sekuru. Ini nditotsanangudza matangiro azvakaita. Mamadzikuru. Mazvipera sekuru. Kureva kureva so tsopanopa wachita pakukonyekera ndikufuna kuti wanangu ankarabwerera mambuya anzive kuti nambodi kuti munthu mbaleva bzinthu bzvankara kudziva lini leva bzinthu zvankara kudziva. Zvanzi kutaura ataura zvake asi akudzoka kumashure akuita zvinhu zvakunenge akuziva zvinhu zvasiri kuziva. Ndakandoyamba ini pano ndorekerera vantu basi achitudukira ndichirekerera basi anangu ankarabwera ankara kutudukira basi. Zvanzi ndamba achikuregerera vanhu achingopusa achingopusa kana anoyamba shure anenge akugara achingopusa chete. Aiwa sekuru ndiregereripo ipapo sekuru ndatenda. Gadzirei sekuru. So tsopanopa dzukuru nkhani iri kumwetsene mbumba mwetsene pamwepo. Zvanzi nyaya pane zviro zviripo vazukuru mese muri apa munyasa kuzvinzwa mushe mushe. Umweyu ndikufuna sheshento lero. Zvanzi uyu pari kudikana 600 nhasi. Yakuichochosa kwandachita zvimwezvi. Yokubvisa kwaitika izvi zvinyama zviri mufiriji izvi. Zvakakara palibe zvimwezvi munzvirekera zvinsarira kokuno imwepo mubwerera kumunyi na zvakuvhara zvanu. Zvanzi imimi kana zvisina kuwanika mari iyoyo munodzoka kumusha nezvekupfeka zvenyu izvi. Izvi zvinosara Zvimwezvi panapa. zvisalira kokuno. Izvi zvinosara kunoku izvi. Mukuinza nyaya yacho imi. Pedzai nyaya yenyu. Sekuru handina kuramba sekuru kuti hazvisi zvangu ndezvangu asi ndikuiape pamwe ndarasika sekuru regererei. Pano ndikuchita lini kuti iwepo uchite manthu anu. Aiwa hakusi kuti manhu Mira, mira tikudze. Usaka kunzwa. Iwe kutanzi akuda kuchichidzira kuti utye. Aiwa hapasi kundi Ah, aita zvinhu zvokuchichidzira. Ini pano ndimbamenya lini munthu. Sekuru aroye munhu awo. Ini pano ndimbatukwana lini munthu. Kasekuru atukwa nemunhu awo. Wamba. Wanzwa? Ini pano ndimbafuna kuti munthu athawire bzinthu zvakudziwa. Sekuru vanoda kuti munhu adaire zvinhu zvaanoziva. Zvankara kudziwa lini ambakara kukana. Kana zvasingaziva kuti aiwa sekuru handizvizive izvi. Utimba. Wazvinzwa? Aiwa ipapo handisi kupikisa sekuru. Ini ndaiti pamwe ndiri kuedza kutsanangudza mashoko yandanzwa kubva uku kuti taurai matangiro azvakaita saka ndanga ndichirondedzera kuti ndirondedzere matangiro azvakaita nepazvazosvika ndo pfungwa dzangu padzanga dziri sekuru. Tanguraniwepo kufuna kuchita zvinhu zvekuzvenga zvenga kuda kuti ndidachita zvekudzvimvera kugresha iwepo kukhala kudziva kuti ukakhala kufuna kupha unkhala kuleratu kulerera pamwepo kuti ini panofuna kupangana tsopano. Zvanzi seiwo kuti zvito anozvinzira kuchechi, anozvinzira kuchechi. Asi unyatsa kuziva kuti ndakuda kuuraya munhu unoita unyatsa kuvareverera kuti nhengi ndakuda kuuraya nhengi, nhengi ngafe. Sisandawana imba pita lini kapa munthu wailibe kuziwa inkhale kuziwa kuti pita kapangana. Noti sandawana haiudzi kuti ina unoya nhengi vasina kuudziwa. Zvaunenge watoreva kuti zvanena unoita izvozvo. Inini ndanga ndichitsanangudza matangiro pamwe ndo pandapotsa sekuru ndanga ndichiedza kutsanangudza matangiro nokuti kutanga kwayo kwazvinenge tichiita zvinhu kutanga kwazvinoita hautange uchiziva unotanga usingazive uzoziva paapai pai. Ndopakafuna kudziva dzikurova kuti iwepo zvinoyamba tani kuti iwepo panoyamba kudziva iwepo twakurodza ukadziva tani. Ndozvachida kuziva nazukuru ava kuti iwe pakatanga kuroya zvakatanga sei? Wakatanga kuziva kuti ndakuroya. Waziva sei? Kuti muzokwanisa kudeketera muzokwanisa kuziva ndane zvinhu zvandiinazvo pano pamusha. Pasina kutenderera ndizvawapedza kubvunza. Straight. Inini kuti ndizotanga kuziva sekuru ndakatanga kuziva paakafa mwana womukomana ndopandakatanga kuziva kuti haashiko ini ndakuroya. Wakaziva sei kuti ndakuroya? Nokuti chakandiita kuti ndizive ndakaziva kuti ndakuroya pandakatanga kuenda kumba kwamusikana uyu ndichinomumutsa. Kumutsa tapira kuona. Ukamumutsa ukaenda kupi? Kuti ndiende naye kuroya. Kuti tinodya tese nyama yandakauraya musikana uyu. Ndipo pandakatanga kuziva sekuru. Ndadya kubozi muribe. Makadya pamwe chete kana kuti hamuna nyama yacho? Takadya pamwe chete. Vakadyawo? Eh. Mtsene madhemba kadya. Pana zikulu makakhala mabwera kuti mabwera kuneni pano kuti muthandiziwe muchibwera muchifuna kuthandiziwa chadidi ni pano nibathandizi Zvanzi kuna sekuru kana mave mudare mavo kuti mubatsirwe. Anango ale mukhala mupeza mwale achibwera zithandizi akwe ambwera angati kubwera kamwe chete mwepo. Zvanzi vamwe munoona icho zvinobatsirwa noona semafambiro amaita kunobatsirwa. Anthu anango akakhala kupeza komwe ale ankhala kuti ah zvimwe zvinhu zvakunama zvinkhala zvichitika lini zvimwe. Zvanzi vamwe anenge achiona vaya kuti ah zvinhu zvokunyepa izvi. Eh. Tinkhala tikutipeza basi kuti anthu ananga kunyozera. Zvanzi vamwe sekuru anozoona kuti vamwe akutodherera. Imwepo mazvipeza tane imwe. Imazoonawo semi. Aiwa, ichokwadi sekuru. Vanozokunama pamwepo. Zvataurwa zvacho ndizvo Ndozvandimbachiita nepano ndimalira lini pamwepo. Zvanzi sekuru zvaanoita aperere ipapa. Ndikukonzerani mankwara mwenseni. Zvanzi munogadzira mushonga mese. Zvintu zvani mwepo zviyape kupinda muchirungamo. Zvanzi zvinhu zvezvotanga kupinda mugwara muita upfumi wose vamwe zvikuita vamwe. Yanganani tsopano pa ufiti uda kupasirana urombo imwepo. Zvanzi tese huroyi wakunga urombo mukati memhuri. Ichokwadi sekuru. Ufiti na urombo chintu chibodzi. Zvanzi uroyi neurombo zvinhu zvimwe chete. Mazvizwa? Ukatenga ufiti mukhala watenga urombo. Zvanzi watora uroyi waisa urombo mumusha. Yanganani tsopano pa utenda mukhala kumalalini muyi. Farasimento inkhala kumalalini muyi. Zvanzi tasai muone urwere hauperi mumusha kufa mumhuri hakupere. Ichokwadi sekuru. Ndakakhala ndikupeza pamwe pa kobiri kuipeza muimpeza kobiri se kobiri imwe inkhala ikumalira mukukwatama kwa nyabeze na kwa profiti. Zvanzi ndikuzoona ipapa mumaoko menyu munobata mari asi inoperera kun'anga nekumaprofita muchingofamba ichikotorwa. Sekuru here? Havasipo. Vanotanga vanogara nesa sekuru. Zvandikhala ndikuleva dzikuru ndikhala ndikuzvipedza. Zvanzi zvinotaura Zosopanopa zvinsene ndikukhala ndikufuna kuti ndikhale ndizvikonze zvikhale zvikumalamala. Zvanzi zvanotora sekuru izvi vanoda kuti azvigadzire zvese zvipere. Zvanzi pane umwe munhu ane chokutaura Kana kuna munhu ane chakuleva maleyo. Ndinapo sekuru ini. Leva nzukuru. Sekuru Vanzi taura muzukuru. ndinonetsa zvekupiwa inini kupiwa nyama yemunhu ndichidya ndiri kuda kuti zvaakandidyisa zvacho ndirutsisiwe ndibvisiwe uroyi hwaakandipa. Ufuna tikupasire mankwara kuti usanse zvimwe izvi. Ehe sekuru handisi muroyi. Usere izvozvo. Ehe ndinoda kubvisiwa nyama dzaakandipa dzacho kuti ndidye ndisiri muroyi kundipa uroyi wandisingazivi. Ndikufuna kukupasira mankwara nyama zimwezo uzisanse wewe. Zvanzi unopiwa mushonga nyama idzodzo udzirutse. Iwepo ukupagara lini open iwepo. Zvanzi iwewe hausi kubhadhara kana kamari kadiki diki zvako. Si iwepo kulodzi wamo basi. Nokuti iwe kutoroyiwawo zvako. Ukuchita kulamutsiwa. Uita zvekuti Zolini zvimwe izvi. Utotomutsiwa kuti unoroya nokuti hausi kuzvizivawo. Mukhala kutipezera kutulo basi. Unongozonera kuhope kuti andamutsiwa. Na chidzidzi chimwe ichi chimbakhala chibwera pamwe papo. Chinouya. Chidzidzi chimwe pamusha ipapo. Vana vangu vangu vandotogara musodzi iri padama nadziora atete mbaroi handisi kuziva ini. Handisi Angada kuziva. kukupedza inde si iwepo kubatisiwa zvokipa. Anenge achikuona iye nokuti kubatisa mabasa akaipa. Chito nakubatisiwa iwepo nakuti nchito lokwino. Basa rakubatisa asi basa rakanaka wanzwa. Si wanga umwe akhala kuleratu kuti iwepo kuti mbakupita kakalodza na mbale wangu umweyo timbita kadya nyama because na umweyo. Ah, ndine- Usakuona kuti akukuudza kuti iwe ndinomutsa iwewe kuenda kudyira nyama pamwe chete nabhudhu wako ava. Nyama iyi nyama igei. Ah, ini sekuru ndotoda mundipe ndirundi sanzi zvinhu zvacho izvozvo handipi ndogara ndakachema nevana vangu ndiri mherere Matende mwene kuchita prezere. Zosara mako. Isa mufiriji mako. Chiko. Aiwa, sekuru tambo. Sekuru ndine mubvunzo. Hameno kumwana wangu uyu ainzi akadyiswa nyama yekuti aingodaiso achirutsa kana mira hatomborina kana gogo hake mukatarisa izvinhu zvakaoma saka asingazivi kuti anobatsirika use Pai wako mwe. Hanzi ndibaba wako here? Eh, baba wangu ndakabereka inini. Iwepo kuipeza tani nkhani kachitiona pai wako mwe. Zvanzi yokuiona senya nhau yaitwa nababa wako ava. Aiwa nyaya iyi shuwa ndatenda sekuru kuti makwanisa kusunungu kuti bvisira zvinhu nekuti ndizvo zvatishungurudza svika pari nhasi svike pari kuno saka ndikuti ndatenda sekuru ende chinhu ndizvo chokwadi Ndochadini? Ndizvo chokwadi? Hai zvechokwadi. Palibe zvokunamizira. Aiwa, Hapana zvakunyeperwa here? Handisi nekuti maprofita shuwa pandai pandaifambawo nemwana wangu uyu. Ah, ndaingonzi baba wako ane zvakati, baba wako ane zvakati. But kuti ndivatsanangurire seinini zvangu. Ndanga ndakusvika papoint yekuti ndiwatsanangurire. Saka nekuzoita kwaizoitika sekuuya vanhu vakokorodzana kudai so ndakatenda kuti afunga pfungwa iyoyo aita basa nekuti kurarama kwemwana wangu inini ndakaberekwa ndiri hwani mumba mavo vandibereka ndiri hwani saka ndakabereka wangu mwana mukomana kureva kuti tatu ndinoona munhu wekubatsirana naye pakufunga kana pakuchemawo chaiko saka uya manje akanzi afa ndakanda ndichitombotaura chiudza madzimai angu kuti a ah, nyange uye kana anzi afa ndi inini ndinofunga kubata demo kana kuzviuraya nenofu nekuti zvinhu zvakangooma kuti ndotorera mwana asvika zera iroro nekuti akatangiwa mudiki svika pari nhasi Iwepo mwana umoro ukafuna kubatsira ufidoni. Iwe mwana wako ida kumba uroyi kana kuti kwete? Ndida kumupa uroyi kuti ndifambe naye. Zina rache mbani? Zita rake ndiani? Rasmod. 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 Inde ndikuzvipedza pamweni pawo ukamfuna maningi iwepo kuti umbokwatama naye ukakhala uferesere iwepo ukhale kumusira zvintu zvako zvonse namwe. Zvanzi nasekuru ndiri kuzoona waimuda zvakanyanyisa kuti iwe ukata wafa wobva wamusira mangwanda dzako idzi. Ndizvozvo. Uroyi. Wazvinzwa nchemuche? Ndizvozvo. Ndamboti kutavirira mantha nzukuru. Usadai kutya muzukuru. Ini pano Hapana chandiri kutya. Wakara kubwera kune kune pano palibe chinthu chandingachite munthu ini pano. Ndimbatukwana ndini munthu. Aiwa, ndakasungwa. Ndimbamenya ndini munthu mwamva. Zvanzi kana wauya kuna sekuru. Sekuru dai nanga ndichicha. Sekuru hatukwanira. Andaitaura zvandikutaura. Nganditaure zvikuva mwanzwa asinganzwe. Zvanzi kana wauya kuna sekuru, sekuru havachichidzire munhu kana kuti akuti aiwa daira daira zvinhu zvaasinga zvausingazive iwewe. Dai zvinhu zvaunoita sei? Zvaunoziva. Ah, dai ndanga ndichitya dai ndisingatauri zvandikutaura. Dai taidzadzama. Kuratidza kuti kana uchidzadzama kuda kuti uri kutya. Tsopano pakufuna kuroya chadidi kuti zvikhale zvomwana. Vanhu vanhu zvaurata chokwadi kuti zvigare zvapera here? Imi ndizvozvo. Ndimwezvo. Ndizvozvo. Kuda kuti uroyi upere aniti? Eh, ndikuda kuti upere. Iwe kwenzukuru ufuna pfiri wotopasira ukhale mwana wake. Iwe. Ini ndikuda kuti upere handidi kufitiwa handidi okupiwa ini handidi. Muzukuru, zvanzi nasekuru kuti uroyi hwawakapiwa upere here? Ngaupere sekuru ndigare nemhuri yangu zvakanaka. Ndenge ndakutoita munyama ndifambe pano hanzi mucharasiwa nevana wenyu vana wenyu vachakutizai panyaya yekufamba muchazodziwa kumberi kwekuti munoroya. Ah, inini shuwa ndingaroye ini. Uroyi wacho ndapiwa. Ndikafamba unonzi hanzvadzi yenyu ndiri kukushandisai. Saka ndikati ndinoenda kuna hanzvadzi dzangu dzese idzi ndinodziudza kuti imi handipa bhururu hwedari pari kushandisa inini. Ndichivaudza handei tifambe. Akomana vamheno vaimbotsika tsika dai takatoonzva gore rakapera. Asi vaitsika tsika chikomana uchidika. Ndichiti inini ndiri kushungurudzika ndomwa here mushonga nokuti ini handingarase wana wangu ndakudza ndega murume wangu akashaya. Ndonhasi ndozoroya. Ah, handidi kuroyesiwa nomunhu. Handei tifambe ndibhisiwe uroyi hwandakapihwa hwacho. Tsopano pakuzati tani pamwe. Vanhu vazvinonzwa kuti chiiko pa? Iwepo wakhala ulibe chosa ufiti ukukhala lini na mamuna umwe akhala ulibe chosa ufiti akhala lini na ngazi. Zvanzi iwewe kana usina kubvisa uroyi anditi haugare nomurume. Uyu asina kubvisa uroyi ka haagare nomukadzi. Mazvinzwa muchemuche? Ndazvinzwa sekuru. Saka ini handikuda kutogezewa zvibude ndigare ndiri ndakanaka ini. Nenyama yandaijisiwa yacho iyoyo irutsi ndirutsisiwe sekuru. Chako nzukuru nokusandisi. Zvanzi aiwa wato zvakanaka muzukuru nokurutsisa. Pana muna mwana chakuda pamwe. Vanomwe zvekutaura here? Ini nasekuru ndiri chichemo chokuti ndanditoshuvirawo chiri pamwe zveshopu izvozvo. Zvakajeka zvine pundutso kumberi ndikatovhurawo kangu kashopu. Saka pa ndakutoona kuti Zimbabwe yese yakutoziva kuti dzinza iri ndo zvariri. Saka ndatovhara shopu yacho nokuti ndakutoita kunge ndakarombawo. Hazaikona izvozvo muzukuru. Ndokana utatenga zvakipa ine kana nekuzirani. Vanzi dai wakatora zvinhu zvakaipa ndizvo. Sekuru aitokubatira tu muno mudare mavo muno. Pano ndimbachita rini zvakabisa. Sekuru aita zvinhu zvekuhwanda hwanda. Wanzwa? O kuyangana muntu kuti umwe muntu ana mkopi yakipa lekana ndombata mfiti nichita rini zvimwe. Mfiti akana ina mkopi yakudeka mfiti basi. Basi sekuru haata sekuti munhu akafesi yake kabhenda kana kanyangara kana kanaka. Muroyi muroyi chete. Sekuru anotaura zvakadaro. Tangweranyi mwinse nemi ndiribe kupana napata mweuri na mweyu nakamwana kamwe nomwana kamwe. Vanzi pakugara kwenyu kwamakaita uhwando hwenyu sendabata uyu nauyu nekamwana kadiki diki apo. Mese muri kwavakuru. Aiwa mazviona sekuru. Aiwa maita basa. Nekuti ndaishava kushava pano chabuda hapana. Mari yacho handisi kuona chairi kumbo kwairi kuenda. Mbadziva zvimbachita sandawana ukaibweresa munhu. Vanzi unozve zvinoita sandawana kana wauya naye mumusha. Sandawana ikakhala bwera mumuyi imbapha ichibweresa kubiri. Zvanzi sandawana inouraya ichitora mari ichiisa mumusha. Ukaiponyekera Ukaitadzira imbapha ichitenga kubiri ichibwerezera kwaitatengera. inouraya ichitora mari ichidzosera kwayatora futi. Sando, kuchirisiwa mari. Sando. Pamwe pandamalizira pamwe palibe chasalira pamwe. Zvanzi sekuru ndapedza ndapedza basa rangu hapana chasarira apa. Pane chichemo chasara sekuru. Kuya kwandakaita kunoku mwana akasara achizvifungira ega akabva aenda kunotora mishonga nezvinhu zvaakabirwa. Saka ndinoda kuziva kuti mwana iye mishonga yaakanotora iyoyi ndikutoti zvakutya futi nenhau yakafanana nei kuti yakachena here kana kuti yakaipa futi ingatipinze mumatambudziko. Mwana wacho aripo uyu akauya nezuro achitonditaurira nhau iyi. Palibe chakipa nzukuru pamwe. Zvanzi hapana chakaipa apa muzukuru. Ndepakhala pana chakipa ndepakhala pana chakipa. Zvanzi dai pane chakaini chakashata dai chaoneka kuti aiwa hapana So chinhu chakaipa. chibozi basi chingakuvaweni so zvingakuvaweni so zvintu zvikakhala zvakuuma zvinkhala zvakupita muchilungamo. Zvanzi zvinhu zvingangokudzimbai chete asi kana zvinhu zvichipinda mugwara zvinongopinda mugwara. Zvinchiita ngati zvakuuma Zvinenge zvipinda mufwera. zvinenge zvikaoma zvopinda muzvinhu zvakaita se Mbadziva ukakhala kupita ukata pamwe pankhala tipatsogolo kupita kundero. Hazvinosiyana kuti wabva kura mukata kudaiswa ndeti kumberi kwacho kune chi kune matero obva watosimba nekusukuma breki naye Kureva kuti kutsogolo kunkhala kuna zvintu zvakwina. kureva kuti kumberi kune zvinhu zvakanaka. So tsopano pamwense nemwe ndikufuna kuti mumverane mwepo. Sheshendo yamwe ule ifunikana mwe. Zvanzi nasekuru zviri kuti imwe chete maita raki nokuti muzukuru atora chokwadi chake mungoaimbira sekuru mudare mavo chimbo chimwe chete mabvisirwa mahara. Mafara ariwa mafatsa maji. Mashoko yaakara sekuru anzwa kufara nayo. Simba dzati muntu ukakhala ufika kuna akulu umafunikana kudziva chakuleva. Zvanzi kana munhu aswe kuno vanhu vakura nditi unofanira kuziva zvekutaura kuti akura anotaura nawo so mashoko Mukakhala anorwadza. kudziva lini opa mukhala pamwe pato kuti chintu chimbakupesa muntu kazinji kacho mulomo wako. Kana wasvika panoti papa pai pachi ndinokuurayisa muromo wako. Zvakureva iwepo zvimbakupesa. Zvaunotaura iwewe zvinokuurayisa. Mazviita mucheku. Ukareva zvinhu zvakuipa zvimbakupesa. Wakaita zvinhu zvakashata mashoko asingaite aya yanokuurayisa. Ukareva zvakwino zvikatamba bwino bwino basi zvipira mchungama. Wakataura mashoko akanaka yanokupa nzvimbo kana pokurara unopawana. Mazviita mucheku. Si mulomo umwewo ndio unchiita kuti iwepo ubonere oudai. Muromo iwowo ndounotaura kuti iwe upfume kana kuti uite murombo. Zvinjokera pamulomo wako. Zvinobvira pamuromo pako pakutora mashoko yako. Yanganisa kunopa pakupita kwarachita katenga sandawana umwe zvidachokera pamulomo wacho umwe. Chitarisai muone zvakabva pamuromo pake uyu kuti atore sandawana. Dada khala damu alibe mulomo akalewa ta. Dai asina muromo aitaura sei nomunhu wacho. Yangana tsopano pa mulomo basi boziboziwo wakutsudzulani basi. Ndachiita saipa zvinakabva kunotora mashoko ekutora sandawana ndomuromo wakumusunungura futi dai asina yemuromo anga asingagoni Lemba pasina umweyu alewa mafara yabwino tenda kuzana bweresana kubiri so tsopanopa namba kufatsa na mafara ya alewa adzukulu palibe kubiri open yanofuna timuchosere mwamba. Zvanzi nasekuru ndanzwa kufara zvakanyanyisa nokuti chii uyu atora mashoko yakanaka kuti ndakaita zvakati ndakatora sandawana nezvakadai. Mafara ndafatsa nayo njaliwana muzukuru moni. Mashoko yaafara nayo sekuru ndoiyo yataurwa namauzvi muzukuru uyu. Tsopanopa ikhani nyimbo bozi nisadzoka ndipeti. Zvanzi pazoimba ichimbo chimwe chete ndisununguke ndakuda kuenda nasekuru. Icho chiye chiye. Zvanzi aimba Ndinonzi Elias Jasi ndinobva kuRushinga kumusha chaiko kuChitange. Pari zvino ndiri kungoitawo kutenderawo mapurazi ndichingoti apa ndarenda ndabuda apa ndarenda. Apa ndinogara kupi? Apa ndiri kugara kwakata uko papurazi inonzi paMuchosa. Iwe muzukuru. Iwe muzukuru. Inonzi Vincent Ndudza. Ndinogara kuSendinari papurazi pa 2 Gs paMutute kumusha kwangu kuRushinga tichibva paChitange. Iwe muzukuru. Ini zita rangu sekuru ndonzi Augustine. Ndichigara paMutute kumusha kwangu kuRushinga. Iwe muzukuru. Sekuru zita rangu ndinonzi Bigi ndinogara kuGuruve kumusha kuRushinga paChitange. KuBerisi kuGuruve uko. Iwe muzukuru. Ini zita rangu ndonzi Torai Jasi kumusha kuRushinga paChitange apa ndogara kuMvurwi. Ndogara kupi? Kumvurwi kwakaparasa. Mwana wakabata anonzi yani zita rake? Mwana ndakabata anonzi Wiseman Jasi. Iwe muzukuru dzina rako Iwe muzukuru unonzi yani zita rako iwe? Ndonzi Albert Jasi. Unogara kupi? KuMutute kuSendinari. Iwe muzukuru. Iwe muzukuru unonzi yani? Inonzi Clifford Jasi. Ndogara kuSendinari kumhiri kwaMuserengezi panonzi paGionde. Mwana wakabata dzina chimba. Mwana wakabata anonzi yani zita rake? Anonzi Lasmod Jasi. Umwe ule. Uiwe umwe wacho. Unonzi Pastor ndogara kuSendinari kuMutute paplot number 75. Iwe muzukuru. Iwe muzukuru wacho umwe wacho. Unonzi Agrippa Jasi unogara kuMutute. Iwe muzukuru. Iwe muzukuru useriwe. Indonzi Ratidzai Jasi asi Jasi isenemo yekwana asekuru ndiri mwana wemukwasha ava ndo ana asekuru wangu andinawo. Uri mwana wemukwasha. Uri mwana wemukwasha. Ndiri mwana wemukwasha amai angu ndo vari kumapetwa. Tanguranyi mupinda matare nawe yani mwe. Sei wapinda matare yasiri yako iwewe? Umbodze muzukuru zvimbochitika chani? Unoziva zvinoitika muzukuru ndi chii? Zvinango zvintu mumba zvitengera mweka imwepo kuzaliwa kuti pano ufiti palibe. Zvimwe zvacho munozvitorera mega mozotanga kufamba muchiita pano uroyi pasina. Wanzwa nchekushe? Mama akakhala kukhala munyendo munangoko munyendo munangoko namburi kumbayang'ana. Amai vafana kuti achita gumbo panze gumbo mumba kwete kutarisa. Namboti zvine zvimwe zvinhu kulenga. Urota mama akakhala alibe kukhala bwino namburi kumbayang'ana. Amai wana akaita mutanzi akatarisa gumbo gumbo kusatarise kudai so kuti amai akagara sei. Ipapo asekuru ndikuzvinzwa asi ndopa mhosva ana sekuru Kukhala vangu kutenga nokuti ngozi pamwe pale zvibozibozi namuntu angala kupa muntu zvimwe zvinhu. Hazvina kusiyana nezvinhu nokuye munhu anouraya munhu. Mama likakhala kukhala bwino namboti kufatsa kuti tsopanopa ndikupeza zvina mama nkhala ukutenga mphepo zakuida. Usaongorore kugara kuti amai kana asina kugara zvakanaka wotanga kufara kuti aiwa shuwa unenge uchiita zvinhu zvakaipa. Yang'ana tsopanopa wapita kudzapeza zvikuchitika mumuyi mwa mama wako siwe nsinewa tikakhala tikuyang'ana pomwe pa ankhala ti mama basi. Ukuona wapinda mumba maamai vese sekuru achivaona vanhu vese naamai vako vese. Ichokwadi Tsopanopa wapeza ufiti wa mama. Pane zvinhu zvaona uroyi hwamai. Iwepo ndikufuna kuti ndikutsudzule iwepo nzikuru. Pane sekuru anoda kuti akusunungure vanhu. Zvinhu zvinango zvingava kuchitika tichirekerera zvinzaboneresa muntu patsogolo. Pane zvimwe zvinogona kuitika tizviregerera zvinozotambudza mumwe munhu pamberi. So panopa tofuna tuyangane mkuku o dash dollar upasire umwe ule uleti mama ndofuna kuti mundirekerere pano zvindapeza lero. Zvanzi da kuti utsvaga kana kuti 10 dollars kana kuti huku upe ava kuti aiwa amai ndaposa utete ndabata huku iyi zvandakuona izvi muchiita aiwa ndakumbira ruregerero. Ndikuda kuna Elias ndo anofana kutopasira. Zvanzi da kuti kuna Elias umupe imari iyoyo kana kuti huku. Nambodi kuti ndikukuumisira iwepo ndikufuna kuti zvintu zvako iwepo zvikuite muchirungamo patsogolo. Zvanzi sekuru asi kukuomesa da kuti zvinhu zvako zvipinde mugwara. Si waponyekera pamwe pakafunikana lini kuti upite matare yamwe. Nokuti wapa watadzira nokuti haufanira kupindira mumatare mana mama vako. Mapita vamutambisa mwake chete. Zvakanaka enda undovapa wega muridzi wewe. Alele weka kuti ndiregerere mubasa. Utaure wega kuti ndiregererei. Vangoitikawo sekuru nokusaziva takatumira mari yacho kuti atibvire. Zvaitika mwanangu kusaziva ndokunenge kuripo. Ana sekuru ndovakurasisa, ana mai vacho ivavo ndovakurasisa mwanangu. Ndovakupinza mumatare yavo. Havazivi kuti vari Chabwino mzukuru ndizvati mbachita isipano timbarekerera lini muntu kuti mawa adzakhala na zvintu dzinzamboneresa tanzakhala kukwatama kuti pautapita kunyapeze paye udadzoonera mama wako iwepo tsopanopa yang'ana wakubonera tinkhala tikudzvereveratu tikhale tikumaramana. Zvanzi ndozvinoita sekuru kuti iwe ungazofamba uchizobatwa inzi aiwa paukaenda kun'anga pai pai ukaona zvinhu zvaita amai vako ndozvakutambudza nhasi. Sekuru anotaura kuti pamwe chete ipapo kunzi aiwa sunungura moyo wako kuna mai vako. Totenda sekuru matibatsira. Munzena dzukuru mukufunikana kuti mwepo mupasiriwa mankwala yakuchosa zvimpepo zvakuipa tsitso panopa mapeza zvintu zvakuipa zvimwe namboti kuti zabwera kutulo kwanu tsiku na tsiku. Zvanzi apa maada kupiwa mushonga wokuti imimi kana marara zvinhu zvamaona pagirazi zviya zvanokuya kuhope dzenyu. Nazvimwe namboti zvinokhala zvobwerera kune mwe. Zvinhu izvo zvamaona zviya zvizouya kupi kwamuri. Si zvakakhala zvobwerera kutulo zvikureva kuti tikubwerera mumanguva ekupera rimutsogolo. Zvanzi kana zvauya zvinoti aiwa tikutoenda mberi asi kudzoka mashure. Si wakhala kupeza tulo zako yoko zikukhala zikubwera zakumambuyo zikubwera zakumambuyo lung'ono zikubwera zakumambuyo lung'ono kulati kusenzekesewa palibe patsogolo kwakupita kubwerezera kumambuyo. Zvikureva kuti kana wakarara pai hope dziye dzekumashure dziuye dzekumashure hausi kuenda kumberi kutoshandiswa. Hakuna kwaungakwanise kuenda. So tsopano padzukuru imwepo tsudzukani mukhala ine pano ndafana kulamuka mukhala ndidzasiyira dzukuru. Zvanzi imi sunungukai zvenyu mushonga achasira isisu vazukuru vavo sekuru. Tatenda sekuru. Siku na kuna Elias mwenye ndofuna Oh, yeah, oh, yeah. Fly Media TV, building bridges.